right. 4 1 2 3 4 ndangoti 4 3 months 4 ndechida kana 15 15 just 15 kana zve 3 months idzodzo mundompa page mumbutanyaidzeke mana hai ndikarova 4 gore rose dendi right 25 yakatowandeyo 25 yakawanda saura peji rakototi richinjana ranzipike ndotokupa peji murume manenji ndoda 15k chete hai ndikana 25k ndoura kana zve 2 months chete unorobhewa unoona wapa news kuti 20,000 USD munoziva kuti dhora harigarere 20,000 munoziva kuti dhora harigarere munoziva here tikuti hatisi kuti dhora tinoda kuti dhora mari haigari haizvimbo haigari tokutamba uine 25 ndikati uyatite maskitsi unoya kuzodi asi ndikangorwa ma5 kana 5 months ndendatonaka zveupenyu hwezve ndokoda 15k 2 months chete dzakateedzana nepeji handicharidi ndikasangana nemunhu achiti ridikurasi kusangana newe uchiti ridikurasi tokuti uinda uchishituka wabereki vangu mazoibata mari apa mutoona kuti zvakawanda zvoda kuitwa maresponsibility akawanda 25 pamonth yakawanda imi 25,000 mari hamuizive ndikada kuitisa ndongoza 2 months ndongoya 25 ndoita 2 months ndotoindisa peji ndotengesera $100 ndopa munhu anodida anogona kugadzira content ndotaka kana sabhuku ari kumusha uko ndoti rinyorei kuti chipere village ripostwaro zviri kuitika mumusha zveraini rose iwombo ndiraneswera uchirova 5 minutes izvi nyadzene hadzira nematurobha dzemutaura kutamba bhi kutamba kutandara pane dhiri re25 kabhi kana Zuka nachiseka kuti dziwe idzi shume yazvo tsaka techichisekwa wena